mfaro togara zvakanaka mfaro ndo atinoda mambo mfaro tigere zvakanaka kana uchida chakanaka ita chakanaka chinozara chakanaka remangwana mambo kana uchida chakaipa chakaipa chinozara chakaipa remangwana mambo mfaro unodiwa nevanhu mfaro togara zvakanaka mfaro vanhu vanoda runyararo mfaro mfaro vanoda mfaro tigere zvakanaka vana vevamwe kavakabudirira vakomana ini vakuru vakasaririra vana vevamwe kavakabudirira vakomana ini vakuru vakabata karakanaka chakanaka panyika ndechako cheziya chakanaka panyika ndechako cheziya chakaipa panyika mfaro vanhu vanoda mfaro tichimwa hwawa mfaro vana vanoda runyararo mfaro vana vevamwe havana rugare mambo nekudara kaipa kavakuru vakapakata vana vevamwe kavane rugare mambo vakuru vakabata rakanaka vakomana ini mfaro vanhu vanoda mfaro togara zvakanaka mfaro vanhu vanoda mfaro vana vevamwe kavakabudirira vakomana ini vakuru kavakabata rakanaka vana vevamwe kahavana rugare mambo vakuru kavapakata rakaipa kana uchida chakanaka ita chakanaka chinozvara chakanaka remangwana mambo kana uchida rakaipa chakaipa chinozvara chakaipa vakomana ini kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi rina manyanga kahariputirwi fume mangwana karobuda pachena vakomana ini mfaro vanhu vanoda mfaro togara zvakanaka mfaro vamwe vanoda runyararo mfaro pane rino pasi mfaro pano panyika mfaro
ngoma gamu Afrika vakomana wei. Yarira ngoma gavakomana ona. Inga vakuru vedu kapachinyakare vainamata. Zvavaipfugama pasi pemutika wemuchakata. Ndipo vaidairwa vakomana ipapo. Zvakazofumurwa nemadhuna ivo vasina mapfi. Vauya voti ivo isu tiiteravo. Ona toita revamwe mondoro dzedu dzatsamwa. Mondoro dzatsamwa. Amai varohwa nemwana, baba varohwa nemwana, midzimu yatukwa nepere. Mondoro dzatsamwa vakuru here. Mondoro dzatsamwa vakuru here. Mondoro dzatsamwa vakomana, mondoro dzatsamwa yeroka, mondoro dzatsamwa. Iwe uyo ako iwe chenjera. Narega pasiri cheuke vana varu. Yeroka mondore mpira vakuru vakati simudza narega pasiri cheuke vana varu. Wona mondoro dzatsamwa. Mondoro here. Wona mondoro dzatsamwa. Vakomana vakagara dare pasi chigare. Zvinotoita sei nevana vedu ava. Remangwana ravo risina kuchena changamire. Zviri nani tivatemereka ihourango. Mafaroka eIjipita vakanga varipo, vachinzwoka rusarura ganda rwevana vavo. Chaminukawo Zimbabwe rakanga riripo, richinzwoka kuromba kukuru muvana varo. Chaka mambo Mazuru akanga aripo, achinzwoka utsinye ukuru hune vana vake, avo vanopisa munhu nerimi remoto kusvika adzama, vanobaya munhu nepfumo kavotsveta ropa. Jesu mambo Majuda wakanga aripo, achinzwoka kutengesana kwevana vake. Kwakabvira kare mhondoro iyi ichipa nyika, zvayakatengeswa nemhiri kwegungwa nevana vayo, yakatengeswa kamhiri kwegungwa kane vana vayo. Mhondoro dzatsamwa pasi chigare mambo, vakagara dare vakanga vazviona, vakuru vakagara dare pasi chigare, wona vakagara dare vakanga vazviona. Chokwadi mhondoro yembira vakuru vakati simudza nareka pasi richeuke vana varu. Eroka mhondoro yembira mwana wongoputse simudza nareka pasi richeuke vana varu. Tarisaka zvinhu zvaoma vakomana here, tarisaka zvinhu zvaoma vakuru here. Zviri nani tibvunze kumhepo chaminuka, vatitsanangurire vana vangu mufambiso. Zviri nani tibvunze kumhepo nyakasikana, vatitsanangurire vana vangu mufambiso. Deroka mhondoro dzatsamwa pasi chigare mambo. Iwe uyo ako chenjera. Chikicha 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 chikicha. Iwe mwana wa mambo, miri kwegungwa vakauraya mwana wa mambo, mwana wa mambo. Ona miri kwegungwa vakauraya mwana wa mambo, ndiwe here.
vakomana ndiye here, ona Judha ndiye, ona Judha ndiye, ndiye uyo, ndiye uyo, ndiye uyo. Mweya iwoyu watandavara kwese kwese, ndiye uyo. Ona kumadzinza waveko here, mweya iwoyu, ndiye uyo. Ona ika Judha ndiye, ona ika ndiye uyo. Ona ika wezvikwambo ndiye, ona ika Judha ndiye. Ropa risina kana nemhosva rakayerera, ndiye uyo. Ona ropa risina kana nemhosva rakayerera, ndiye uyo. Vakomana Judha ndiye, wonaika Judha ndiye, wonaika Sikarioti, ndiye Sikarioti. Vakomana ndiye Judha ndiye, wonaika Judha ndiye. Wona mwana wa mambo, muranda iwe mwana wa mambo. Wana mukadzi wa mambo, mwana wa mambo, ndi mambo, ndi mambo. Wana mwana wa mambo, ndi mambo iwe, ndi mambo uyo, ndi mambo. Zvakareva mwana wa mambo, ndi mambo, ndi mambo. Wana musamudaro mukudzeyiwo, mwana wa mambo, ndi mambo. Mwana washe, wonaika mwana wa mambo. Wana miri kwe gungwa vakauraya, mwana wa mambo, ndi mambo. Vakomana ndiye here, wonaika Judha ndiye, wonaika ndi mambo, ndi mambo wa madaro. Wakauraya mwana wa mambo, ndi mambo. Natsitsinza rese rinaye uyu murume yeyu, Judha ndiye. Vakomana Judha ndiye, vakomana ndiye uyu, ndiye uyu, ndiye uyu, ndiye uyu. Vasikana Judha ndiye, ndiye uyo, ndiye uyo. Judha ndiye, ndiye uyo, ndiye uyo. Judha ndiye, ndiye uyu, ndiye uyu. Judha ndiye, ndiye here, ndiye. Miri kwe gungwa vakauraya mwana wa mambo, ndiye uyo. Wana miri kwe gungwa vakauraya mwana wa mambo, ndiye uyo. Ndiye uyo, ndiye uyo. Judha ndiye, avakakura here mwana wa mambo. Wona Judha ndiye. Wona madzibabweka vakauraya mwana wa mambo, madziti. Vakauraya mwana wa mambo, madziti. Vakauraya mwana wa mambo, chaminuka here. Muno here vakauraya mwana wa mambo. Kazwai muri Zimbabwe. Ehe, nasi chakachaya. Nasi chakaherereka. Chakaherereka. Ehe.
tatika tingambomhanya neavo vanorova maelectric guitars tichikanganwa kuziva kuti tine musambo wedu wepasi chigare wembira. Ndosaka nhasi tati timbodzura nekudzora ndangariro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalamukela phela muli eZimbabwe sesijale phela ukuthi sigijimela laba abatsha phela lamacaca afuna amagetsi afuna into eziningi. Namhlanje sitheka sibuyele phela kithi lapho ukuthi sivela ngaphi thina singabobani sakhula ogogo bethu labo khokho bakhula besenzani phela ungakafiki la amagitari. So namhla yikho phela lapho esikhona. Sengwadzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level. Ndofunga semaonera muri kuita tine vakuru vari pano vachida kuti vambotitsanangurira kuti zvembira izvi zvakamira sei. It's another level. Taking you to another level. Nasi tiri pa another level. Regai tivape mukana timbokurukura navo tinzwe kuti ndezvipi zvavakatibatira zuva ranhasi. Ndinonzi Lameki Putse. Ndobva kumabura kuZhombe. Kuno kundigere zvangu muno muzengeza 3 extension. Zvembira izvi ndakazvitanga 1970. Takaridza mbira tikamborekodha nemamwe magrupu akawanda ana mapfumo vana Robisha Gumbuka tichibatana nawo tichirekodha, asi zvangu ina handisati ndapinda kurekodha. Ndikutotarisira kuti ndipindewo zvino. Saka zvembira izvi handane nguva nazvo, ndichirarama mazviri. Tikati nziyo dzamanyora yezvinezvi dzakawanda sei? Dzakawandisa. Titsanangurirei dzimwe dzacho uye zvokuti dziri pamusoro pei kunyanya dzamatiridzira nhasi. Dzandakuridzirai pane imwe yandazoridza kechipiri yanga ichitsanangura nemashoko anositaurwa mumakereke kuti nemuhistiri kuti Zimbabwe vanga vasinganamati. Vakuru vedu vainamata zvaidairwa ipapo, vainamata pasi pemuchakata, uyezve nyika ino yanga yakakomborerwa. Kwakaita mweya yaitaura pamuti, kwakaita mweya yaitaura padombo. Ndo mweya yaitungamirira vanhu muno munyika pasi chigare. Tikati mimi munoimba nziyo dzechitendero kana kuti dzechivanhu, nekuti ndanzwa muchitaura kuti maJudha vakamuuraya. Ndedzechivanhu. Saka tinosanganisa tikanzwa kwakaitika nyaya kwanisa kuipinzawo muchivanhu chedu yopinda naimo. Izvi zvakaita maJudha vakauraya Jesu Kristu here. Saka vamuuraya ikoko akaurayirwa chakanaka chaaita neumambo hwakanga achinza nawo ndo wakaurayiwa ikoko. Saka pane kaya kakandachimba umufaro wevanhu iwo ndangoipinzawo kambo kanoreva kuti kana takagara kudai zuka tofanirwa kuitirana zvakanaka, tigere mumba. Kubvira pamavango uchiri mukomana unofanirwa kuona kuti wasarudza zvinhu zvakanaka muupenyu hwako. Kana uri musikana unofanirwa kuona kuti wasarudzawo zvakanaka. Vamwe vanosarudzawo zvakanaka zvoberekawo chakanaka mberi. Osarudza chakaipa kumberi kune chakaipa chakaipa chakaipira munhu wese. Toti matora chikwambuka, matora chikwambu matokanganisa dzinza rese nokuti chichauraya, chichadya dzinza mudzinza imomo. Saka ndo chakaipa chatinotora. Saka chinorumbidzwa chako cheziya, buda ziya uchiita zvauri kuita uchishanda, ndo chatinorumbidza. Kwete kungoona munhu ari kuita tunhu twake kuti obata apa ugoita mari. Ndo pedzisira manje vanhu vakungonongedza kuti ndiye muroyi wakuitwa muroyi. Saka ndo zvinoreva kambuka mukandazoita kanga kari kokutanga. Kuti kuna mbira yenyu yakasiyana nemamwe madeza atinoziva. Chii chakakupai pfungwa kuti munge muchigadzira
mbira yenyu sema apa makashandisa marata chaiwa handiti chii chakakupai pfungwa idzodzo? Pfungwa yakangopinda mandiri ndikati arikadza ndimboita izi rangu ndega, tinobatsana nevamwe watinobatana navo zvinobva zvapinda zvakanaka. Mumhuri menyu pane here vamwewo kana kuvana venyu vanokwanisawo kuridza mbira idzi? Ariko umwe chete ari kukwanisa kuridza, ari kuMondoro. Ndokumusha? Aiwa, kwedu kuZhombe. Kuzhombe. Tingade kunzwa zvakare mumhuri yenyu imimi yamabereka kwete yamabereka, kune here mumwe aiita zvokuridza mbira? Uyezve chii chakakupai kuti mufunge kuti ndoda kuridza mbira muchisiya magitari kana mamwe ma-instruments? Ini makare kare kuma 67, 8 uko baba wangu ndo vairidza mbira, saka taifamba mumabira nababa wangu ndichitonongedzwa nemasvikiro kanzi uyu ndiye gwenyembera achasara achitiridzira. Saka nokudaro handina kudzidziswa, kufamba kwandaiita nawo dzaipinda munzeve zvokuti ndaitozonzwa dzimwe nguva mbira dzichirira munzeve kana ndakagara. Saka baba wangu akazofa kuma 69, vafa vachingorohwa guva ndichipiwa deze, ndakatoridza nemamusasa ipapo. Ndikatoridza nemamusasa handisina kumbodzidziswa, asi ndaingonzwa ichirira mumusoro sekuridza kwaita vana baba nevamwe vavo. Maungira acho anga ari chingoyo mumunzeve nguva iyo. Handambonodzidziswa kusvika ndazobatanawo nevamwe, ndaitoona zvichitopindirana futi nembira dzandaijiridza dzenhare idzodzo dzaitopindirana nevamwe kare. Imimi pachenyu munosvikirwa here? Ina handisvikirwe, asi ndogarwa nemweya wekuridza mbira. Kana nchinge ndiri mubira ndounokwanisa kutonza mhepo dzimwe mweya iwoyo. Saka kana ndiri mubira ndakatoda iso zvezvandinoita ndee ndakatogarwa kare. Zvokuti kana munhu akandiona ndichifamba soka aisaite mistake yekundiseka, akandiseka anoona pfumvu, anosara achiona pfumvu. Takaona mapositori mamwe ainditi ndara ndezvemadhimoni, ndikati indototi mweya mutsvene nekuti izvo zvindigere mumba membira idzi. Saka ndezvemadhimoni takazvirasa isusu. Ndikati maita zvenyu, ndichibva ndaenda kwandairidza, kwandaenda kunoridzawo kubira. Ndozodzoka ikoko ndakaona vanhu vachipembera chaizvo, vandiona ndisvika paya zvikanzi gwenyambira uyane pano. Ndikati ko zvaita sei? Zvikanzi munhu yaiti une madhimoni ndiye ane madhimoni, akatosungwa. Asvika kumba kwake ndokusviko svetukira mwana wanza dzemukadzi musikana aita grade 7 rape case, achibva abatwa. Saka anopika apedza akadzoka akakumbira ruregero, ati kunyambira ndiregerero shamwa. Ndikati aiwa handina kukusungisa kana kuti ndine mushonga handina, asi kuti dzinza rako ndo rakakusungisa nokuti wakaseka munhu ari kuteedza zvichiwano chake. Saka ndobva ndakaona ukosha hwembira idzi. Pakaipa. Ndezvipi zvamungade kutaura ruzhinji rweZimbabwe urwo rwakuti tsika dzedu dzechinyakare ndezvemashavi sezvaitaurwa naye madzibaba? Aiwa, idzi tsika dzedu dzakanaka chaizvo, chitendero chakanaka chakakwana chakadaro. Vakuru vedu vaibika doro vachipembedza zvavo, vachipembedza midzimu yavo vachifara. Ndo zvatinofanirwa kuti tiite. Ini ndichifamba zvangu ndichinzwa vanhu vachitaura kuti toenda kumaspecialist kuSouth Africa kunorapwa. Takatarisa umwe murume aiti ari kuenda kumaspecialist. Ndobva ndangowanawo ningi ipapo. Ndakangowanawo chikamu chekwaenda ikoko kunorapwa. Ndikuskanzi murume uyu uri kuona zvaari kutaura, ari kuti ari kuenda kumaspecialist, asi specialist idzinza rako ndo pane specialist yako. Saka musataure uchiti zvakazvakati. Ndobva ndamutaura ndikati shamwari, anzi iwewe wakatenga dzimba nemotikari, saka hauna kutenda, saka warwara kwauri kuita maspecialist unofa.
inda kumusha kwako unobika doro mupembedze muchitenda zvawakawana zvese izvi. Saka murume uyu akabva ati hande zvemadhimoni izvo ndakuenda mumaspecialist achingoenda iko achinosvikofira iko. Saka izvi zvedu izvizvi ndo specialist yedu mbira idzi nechivanhu chedu. Vamwe vanhu vanoti madhimoni asi kusanzwisisa. Ukoona koita mweya yakaipa inomira munhu anenge akarerwa kwa mai vake kwa mbuya ake haana kunoripira. Mbuya vaya vanoda kuripirwa mombe yechiredzwa haana kubvisirwa, kana kuti baba vake havana kumuroora kuroora kwatezvaro wavo havana kubvisa mombe yeumai. Saka ipapo mwana iye ari padzidzo chero akaroorwa anoroorwa kakawanda akaenda apa odzingwa akaenda nokuti sure uko hakuna kubvisirwa chimwe chinhu kana kuroorwa amai havana kuroorwa. Saka ndo dzimwe dzemhepo dziri kufamba munyika zopedzera vachienda mumachechi vachiti madhimoni. Zvinhu zvisina kuitwa nevakuru, zvikangoitwa chete zvinhu zvinofamba mugara, hapana chinonzi chinotadzika. Zvikangoitwa zvikafamba, vanhu vakafamba chete, uchaona zvinhu zvakutofamba. Chandingade kukuzivisai ndechekuti manakidzirwa amunoitwa naShintsomani. Ndo manakidzirwa andoitwawo neMBIRA. Handakuzwisisa izvozvo. Vaunzwisa ka? Muri Zimbabwe ndofunga machinzwa chirongwa chitanga tinacho zuva ranhasi apo tati timbodzora kudzura nekudzora ndangariro tine musambo weMBIRA. Ndatezvara ivava vari kurova MBIRA. Unofanira kuombera. Kunga ndaombera wa. Handina kuzviona ini. Unogona kuripa izvezvo. Akova inini handiomere nemari. Kuombera handiombere bhozi ndotemba homwe. Okay, siyabonga mhuri yeZimbabwe. Ngiyathemba lizwile ukuthi ukhulu ukuthi ezeqalisa ukuchayimbira waqalisa nini ukuthi ezefika ngalesi sikhathi ezefike lapha akhona kathesi kunokwamenza kwaze kwamphusha waze wakwanisa ukuthi echayimbira. Ngiyathemba ukuthi kulabo abathanda phela ezamasiko likholisile, kulabo abangathanda ezamasiko kodwa ngiyakwazi ukuthi lifundile okunye kwamasiko. Pane nauya buda pa panga pachitaurwa apa. Ye vanhu vanoshora chivanhu chedu. Isusu ndisu. Hapana vanoita isusu nekuti isusu tisu. Saka tingati tadzidza chiipa. Zvawadzidzawo. Inini. Kuti usashore like kwa kunonamatira munhu. Macheche vanhu ochivanhu ochichechi or everything usashore. Ndakashidzwa musashore macheche vamwe nekuti iye ndiye. Tiri kuprimary takatanga kudzidza a e i o u vachazodzidza kubatanidza mazwi baba ona huku. Asi pane chimwe chandakadzidza ndechekuti ini ndini iwe ndiwe, ini ndini Farai iwe ndiwe Farisai. Izvo zvinotoratidza takasiyanaka. Hatingaite chinhu chimwe chete tese, asi chokwadi ndechekuti kuna Mwari, kuna Musikavanhu, kudenga ndiwo atinonamata. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Lo opa mpovu. Takamirira vatezvara vataure zita ravo. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.